Dumela makulu, the nyaya metician is back. Muri Zimbabwe ndadzoka pano nhasi ndine nyaya yandasangana nayo mukufamba. Inova nyaya yandiri kuona iri kufambiswa nawe Charlton Hwende nomumwe wacho anoitwa iye Willard Madzimbamoto. Uyo Willard Madzimbamoto anova iye MP wekurikola Sengozi Shabangu ndokuzodzoka ati inini ndauda kuita independent candidate. Aita independent candidate ndobva anorakaswa neZANU-PF. Saka iko zvinezvi munokuti atobhita haasina kusaidi kwake bhozi kutipisi kuti achidzokera zvaakurema bhozi akagara atobuda musagega akati ndakunoita independent candidate kuti achiteera blue train yekwari chamisa zvaakurema futi because iye akagara akatozvidistanza kudhara nevanhu vese veopposition iyi. So panapa muri Zimbabwe chandiri kuona chaakanga akanyora akati zvoni the blue brigade is a fictitious and deceptive functional agenda, a classic example of abuse of perceived proximity to power. Mukomana hamo muchinhu ichi ndini ndadaro, we must be disturbed when once a great movement that filled stadiums now is celebrated in halls and homes. Ndo manyororo anga akazviita uyu anoitwa Willard Madzimbamoto. Asi tikubva taona Charlton Hwende achibudikirawo achiratidza kutsinira kana kuti kuwirirana nezvinhu zvanga zvataurwa izvi. Ndopabva taura akati this is what is happening and a correct assessment of what is happening. People who store money for election agents are the ones driving this deception. Chatiri kuona panapa muri Zimbabwe nyaya iyi iri kuitika ndechekuti vanhu ava chokwadi chiripo ndechekuti vari kurwadziwa naAmos Chibaya and Gift Siziba Ostalos. Vanova ivo vanhu vari kufamba vari kudhiraivha blue train iyo iri kutenderera, iri kunetsa, iri kupisa zvamanje manje, iri kungozadza, iri kungobuda ichiita zvinhu zvayo zvamanje manje. Nokuti tikada kutarisa mamwe maMP vakati varikolewa, vamwe vari kungoraranedza mumukanwa, vamwe vari kungoita zvavari kungoita, vamwe vari kungokotsira, vamwe vari kumirira hameno kuti vakangozembera netripusi iyoyo kuti hameno zvichazoita sei. But ava vakomana vari kuratidza kunge vakutoenda kumberi takavatarisa pazvinhu zvavo zvavari kuita ivo ana Gift Ostalos naAmos Chibaya. But panapa timu iri riri kuratidza kurwadziwa nazvo, ende ndabva ndaona mumwe abva apindirawo nyaya yakati there was a time when I once mentioned this proximity issue, whether real or perceived, as the cause of many problems that are manifesting now. It has been happening for years and so much harm has been caused along the way that hasn't been said here out of respect. Mumwe uyu ari kunyora nyaya yake. But chatiri kuona pano pari kupopoterana zvisingaiti nekuti vanhu vari kuvava vachiti mazizi epaTwitter, you have pathetic. This movement has been has people from branches who defend and build the party daily on the ground. Mazizi yako paTwitter haishande, tatamba zvakwana, skilled laborer, we are now going to come after you, tatenga data nemachinji kuti tinombonetsana newe. But tirikuona vamwe vakawandawo vari kutaurawo zvakare zvikanzi dear opposition MPs raising complaints about Ostalos and Chibaya, you say the misappropriated funds meant for agents during the harmonized election. Ko imi makatora ma 40k kuna ED Mnangagwa, who did you consult? You said those monies were government monies and loans, but in reality, do you know that you are stealing from taxpayers who are wallowing in abject poverty while lying that you are defending their vote in parliament? You took 40k during the 9th parliament of Zimbabwe, and how much of that loan have you returned to government coffers so far? Mungondobva ati that's why I'm convinced Chamisa is so smart. He made Anadai Madai and neutrals score their own goals. See, presidents is a vacant. If they think they have better ideas on how to run a political party, let them do it. Kungopinda nekurova basa chete naye vakomana. You will see them follow so-called dictator and then start telling him how to run his new movement. Make sure you agree with his ways of doing things before allying yourself. Kana zvisingakuitire stay kutripusi kwenyu ikoko, gara watsvaga alternative. So muri Zimbabwe nyaya dzangaramba dzichingodzika dzichienderera pari kushaudhanwa, asi chandazoona panapa vanhu vazotanga kubackfire vachienda kuna Charlton Hwende vachimushaudha zvinova zvinhu zvazokonzeresa kuti abva atombobvisa kana kuti adeactivata
Twitter account yake mushure mekunge vanhu vauya vakutanga kumushungurira vachipedzera hasha nekuti mungoziva kuti zuro ndizuro akambobuda achiti hey inini ndatozotaura nesadhaki chinchichi secretary wesadhaki akatoshamisiko kuti sadhaki ingaita reorder election here chichichi mumember state. Vanhu havana kutombofara nezvinhu zviri kuitika izvi. Vanhu vari kujamuka mudhara, vanhu vakatsamwa. This is Zimbabwe. Izvi ndo zvazvitori. MuZimbabwe muno mukada kungorotomuka chete uchingobudikira uchidaunikirira. Havana kubvarura. But inini ndakatarisa nyaya iyi ndiri kuona kuti vanhu vari bita, vanhu vakatsamwa zvekuti izvozvo vari kutotyirawo mabasa avo, vanhu vakaita sana Hwende kuti saka political career yotokurumidza kuperera ndichiri mufana uchidiki. Because ivo vanenge vakatarisira pavari kudhurana chinhu ichi, vanotarisirawo kuti izoitawo chenika kuti vazouyawo vazosara vari relevant chichichi, vazosara vachiita zvinhu zvavo. But ikwe zvinezvi pakaipa relevance yakutonetsa kukipa kuti because izvozvo chamisawo chakangobva karezo. Chamisa ndiani relevance yese, ndiani kachidiwa nevanhu vese. Ava vamwe vese vanogona kungosiyiwa vari pamunzora light. Zvobva zvotodhakwa. Ndosoka uri kuona vari kutsvakirana tumamhosva manje. Ningazodai, ningakazoti zvakati. Zvinhu nzwisisike.